Right, nhasi tiri kuno kuku Eastview uko kwatauya kuzoona mukomana warakagara naye wandoda kuti tinge tiri tinokurukura naye mushure mekunge taziviswa nevavakidzani kuti pane mwana ari kugara upenyu hunorwadza, upenyu hunoshungurudza. So ndoda kuti ndimbokurukura naye timbonzwa kuti chii chakamuita kuti ange ari anouya kuzogara ega panapa munzvimbo yeEastview. Shamwari wakadii zvako? Ndinofara mwakadii? Tiri nani. Alright, chekutanga zita rako unonzani? Uye una makore mangani? Ndine 14. Alright. Unonzi Brave Mwana? Nyaboti. Una makore mangani? 14. Alright. Chimbonitsanangurira shamwari. Chii chakakonzeresa kuti uye uzogara panapa? Uye panapa unogara nani? Panapa ndogara ndega. Watanga kugara panapa wega rini? Muna June 2023. Yeah. Alright. Uchiriritirwa nani? Chikafu, zvekupfeka, zvinhu zvese unozviwana sei? Ndaingotsvagawo ndega. Pane pangowanikwawo basa ndotoenda. Ndichingodaro. Ndo zvaunoita? Alright. Chii chakakonzeresa kuti uye uzogara panapa wega? Pakangorambana mudhara namumzi wakaroora. Mumzi yangu chaiye wakarambana. Chitori mudiki 2008. Saka pawakazoroora kuno ndobva ndauya kuno. Ndine 11 years. Ndobva wanetsana. Ndobva ndazouya kuno kunogara ndega. Ndatongoona kuti hazvisi kuita. Vakanonetsana vachigara vese ipapo? Saka mudhara pawakazodzokawo wawirirana ndobva ndakasara ndega. Wabva wangosara wega? Dambudziko riri wakaregerei kuenda namudhara? Ndaingozvionawo ndega kuti hazvisi kuita. Magariro anga aripo? Magariro. Saka mudhara vakati chii pawakasara wega? Pawakazobva uchino kugara wega? Wakangosimba wakanyarara. Wakangosimba wakanyarara. Havana kungotaura chinhu? Hawana. Kana kukubvunza kana kuti dzoka kumba? Akana. Saka wati unoshanda uchitsvaga chikafu kubva muna June. Vamai vako makaberekwa muri vangani? 3. Alright. Ko vamwe varipi? Mumwe ari kwaMutoko, mumwe ari kuZimba Marabapfuka. Vakura sei? Mumwe wachona akatoroorwa newana 2. Alright. Mumwe wachona mukomana asvitsa 20 years muna March musi wa18. Aripi? Ari kwaMutoko. Alright. Unonzwa kuti ari kuitei? Alright. Ko mai vako vekubereka? Wari kuZimba Marabapfuka. Unonatsoziva kwavari? Alright. Vari kuitei weko? Wakaroorwa iko. Saka havana kumbokutsvaga here kuti vauye vazokutora kuti ugare navo? Hawana. Saka upenyu chii zviri kunatsofamba sei? Ndezvipi zvakakuomera mukugara wega? Zvinondirwadza kuti ndongoonawo vana vabereki varipo vachingoitirwawo zvakanaka navabereki vachienda kuchikoro, ndichingoswera ndiri pamba. Zvinhu zvinondirwadza. Alright. Saka paunoona vamwe vachiitirwa uchibatikana, haunombodzokerera kuna baba kunovati nditendesewo kuchikoro? Handava kuenda kuchikoro? Hauna? Handina. Alright. So kuchikoro wakaguma rini? 2023. Ndopandakaregedzera. Uri form 1? Nda grade 7. Wanga wa grade 7. Saka unofana waku form 1 this year? Saka ndezvipi, let's say waona munhu angada kukubatsira, ndezvipi zvaungada kubatsirwa nazvo? Ndingoda kubatsirwa kuti ndiende kuchikoro ndichingochengeta kusvika ndakura. Saka ndiudze naye Brave. Chikafu wakapedzisa kudya rini? Uye mumba mako une chikafu here? Izvozvo hamutorina kana chii. Ndapedzisira kudya kuswera zuva. Nguva iyi? Makuseni. Wakadyei kuswera kwako? Ndakadya chibage. Saka uri kurarama sei? Kudya unodya kangani? Like izvozvo kuti wapedzisa kudya rini? Zuro, kuswera zuro? Makuseni. Nezuro wese hauna chawakadya? Handina. Saka uri kurarama sei? Zvakatooma.
utongogaira kuti kufa kuri na sei uchidaro nokuti life yacho inotondirwadza. inokurwadza haunawo wekuudzawo maproblems avo vakidzani vangu ava neavo ndovandotoudza. Shame. Ya ndofunga muri ngozvinzwira ndiri kugataura nemukomana panapo wechidiki. Mukomana akapindawo dambudziko mushure vabereki vasiyana akazosvikawo paari kugara ega. Vabereki vese vapenyu tisi kuti vabereki vakafa asi mai vakaroorwa umwewo mushure mekunge vasiyana nababa. Babawo vakaroораwo umwe vakasazogara zvakanaka. Mwana akaona kuti bheta ndibve kutaura kuno asi kuenda kuchikoro agere ega panapa. Saka panapa uri kudi uri kuchengeta unopiwa ndouchengeta ndoupenyu wakazoona kuti bheta ndinge ndiri ndinouya kuzoita. So kune vese vanoda kuti tinge tinobatsirana nemukomana kutanga chikafu chaicho kuti ange ari anowanawo zvekudya. Makasununguka kunge muri munotibata. Kunoku kwatauya kunonzi kuEastview mukati kumberi kudarika kunonzi kwaBob kudarika kugazebo mukati motikari tinotozosvika nemotikari tatozoisiya munzira nekuti rodhi yachona yakashata zvisingaiti tatozopesa netsoka. So vanoda kubatsirana nemukomana uyu makasununguka kunge muri munotibata panhamba dziri pascreen. Aiwa tinotenda kuti uchabatsirwa shamwari yangu andiri chawana vamwe vachabatsirana newe. Kune vangada kubatsirana vachabatsirana newe unoda kuvatiwo kudi chero vasati vakubatsira but vari kunzwa pamwoyo pavo kuti vachakubatsira ungada kuvatiwo kudi. Handongoda kuvatenda kuti nne maita basa zvikuru mugoti chengetawo Mwari anokuitirai zvakanaka. Alright. Hama dzangu tibate panhamba dziri pascreen tinge tiri tinobatsirana nemukomana wechidiki nekuti ramangwana redu tese riri pamukomana iyeye pavana vedu ende hatigone kumusiya nekuda kwekuti naiyewo mwana wedu munin'ina ihanzvadzi muzukuru wedu. So ngatinge tiri tinomubatsira kuitira kuti zvinge zviri zvinomufambirawo zvakanaka. Tichida kukurudzira vabereki kuti kurambana tinorambana hedu asi tisakanganwe vana vatinenge taita muwanano dzedu dzatinenge taita. Ngatirambe tichichengeta vana nekuti kana zvazosvika pakudai upenyu hwachona tinenge tangoomesera vana. Ndo chikurudziro chandoda kuti ndinge ndiri ndinopa kumhuri yeZimbabwe. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now. It's much love and God bless. Ndakati nchipinda muna Kaguvi ndakasvika pakambani inonzi Suspension Hyper iri panhamba 69 Kaguvi Street imi kutaurawo nyimwa mbare dzekumusana. Maizviziva here kuti ava ndo vanotengesa masuspension parts nemutengo wakaderera zvakanyanyisa pamwe chete nekuita press fitting pamwe nekutengesa masteering racks imi zvakaoma. Imi zvamunongoita chete kusvika panhamba 69 Kaguvi Street kana kuvabata panhamba dzenhare dziri pascreen idzo.